mhuri yezimbabwe. So kusangana kwatiri kuita zvekare pano pamuzinda wevanhu neni Super Nexus, and nhasi ndine nyaya iri very very serious. So tose tiri kuziva what is happening muzimbabwe, and especially within the corridors of power. Kune nyaya iri kunyangadza, nyaya yefamily yekwatafire nyika, mai vemusikana, mukomana Collins namai Mnangagwa. So as reported by Hope Ching'ono nezuro achitaura iye kuti pane nyaya ye4 million iri kubvunzwa kuti vekwatafire nyika, mai vemusikana badza, vose family is somewhere involved mu$4 million iri kunzi yakarohwa mukomana Collins. Mukomana Collins iri kunzi wakarohwa, and tiri kuwahopewo Ching'ono achiripota something that is very very serious chinovhundusa hanzi. So apa mhuri yezimbabwe ndiri kuti muite catch up kuti vasina kunzwa nyaya vanzwisise pandiri kuzokuudzai the information yabva kuna comrade Gungunde. So hanzi nahopewo Ching'ono, mai Mnangagwa vaiti wakaisa mwana wangu muhari, handi mai vemusikana vari kunzi vakaendeswa kustate house, vakaindarogetwa vakaita sei. As a matter of fact, when Hope Ching'ono reports unoti vaitorohwa vachifenda vodigwa mvura vomuka vobvunzurudzwa futi kuti hanzi wakaisa mwana wangu muhari. So kana takutaura kuti what does that mean, ichocho chavachishona kureva kuti in other words pari kunzi auxilia unofunga kuti pane n'anga dzakashandisiwa kuti vabike brain dzemukomana Collins. So mhuri yezimbabwe, this is bad. If it's true, if it happens to be true kuti Auxilia Mnangagwa actually believes zvinhu zvakadaro exist, it is bad, because we are talking about the office of the president, paunotarisira kuti ndokunosvika the wisest Zimbabweans, the wisest Zimbabweans who understand everything. And ndosaka muchiona mutemo haungagoni kunosungisa munhu kuti andiroya, anomupanzisa. Why? Because it's something you cannot prove. Therefore munhu habatigwi mhosva yakadaro. So let's get into what is happening mukacorridors of power. News itsvadza musati manzwa. So comrade Gungunde vari kutiudza kuti whilst all these things are happening, so most Zimbabwe vanobvunza kuti koye Collins wacho ari kuti chii. Tiri kunzwa kuti Collins allegedly recently told his mother kuti imimi why muri kunetsana nevanhu vandodanana navo kana kuti vanoita sei, why focus on what father is doing. Muri Zimbabwe zviri kunzi vakaudzwa nzi hanzi focus on what father is doing. Now statement irororo reloaded, it's rogona kureva zvinhu zvakawanda, rogona kureva exactly kuti president Mnangagwa vanenge vane magames avanenge vachitamba, asi zvichireva kuti Auxilia anenge achivhunduka kutevera ikoko, kutevera kana kumambo kunandatuma mainini tichitamba naEmmerson, and kuti atutevere anotumisa, maybe anenge achivhunduka Emmerson, because Emmerson munhu wokuti anenge ari established nemagames ake kuti you can't really stop him, and but kuvana uku ndokwavanenge vachiwandira. Oro maybe mukomana Collins ari kungoreva kuti focus on maybe basa riri kuitwa naMnangagwa zveupresident zvinombosiyana nevandiri kudanana navo. Now muri Zimbabwe, an issue like this, it's a crazy issue, it's a crazy leak information muZimbabwe yekuti right now we have heard isusu reports all over the internet kuti hanzi president Mnangagwa vanotogara namainini somewhere in Borodale. I mean accusations or whatever vanenge achispekulate achinge achitenderera handiti, oro maybe it's true handiti, because obviously we know kuti hakuna munhu asina life, and mostly when it comes to politicians, what they show you is the truth. 90% inhema, 90% inhema. Life yavo
inoita zvokunyogwa pasi. It's scripted. Yatichitaridzwa it's a scripted thing. President unofamba so, president haiti so, mubvunzo wakadai so hamupinduri, zvakazoti unozodai so, ichichichichi. Handiti? So everything is scripted. But now, for the first time muri Zimbabwe, tiri kuona zvinhu zvichiitika, ende zvinhu zviri kuitika zvinotaridza serious abuse of power. Serious abuse of power. This is bad, because this is a well-known Zimbabwe journalist, Hope Wachungono, wakabudisa news, which gives this news more and more credibility. And isusu tiri kutaura naComrade Gungunde vari kutiudza more about what is happening. And let's talk about this a little bit. Yes, you are running a family business because president kana ukatasa how hunoonekwa sei nefamily yaMnangagwa. You can see they see it sese business ravo, and they want to stay there for as long as possible. And so they protect their name. Murupa Babatap, it's to protect the brand. But in protecting the brand, it seems like varita worse. It was better kunzi zvisika moto right, Collins une wakadzi 2 une wakadzi 3, rather than kunzi Mai Mnangagwa va sunga mukadzi wechi2 wemwana wavo. Like that doesn't even make sense. Vasunga murovora, in other words. And because lifestyle ya Collins chero akava ane vakadzi 4 or 5, yes, togona kuti ari kushandisa zita raPresident Mnangagwa, but not really. It's his life. He's a man, he does whatever he wants, and he got his resources. Mnangagwa is a different man. And so why would Mnangagwa go to that extent yekunosunga murovora, vosunga mai vemurovora, because vari kutaura kuti pane $4 million yakarohwa mukomana. I don't understand. Kuti mukomana airohwa mari zvakamira sei? Akupenga here? Akupenga here zvokuti unorohwa $4 million? Zvokuti mai vanofanira kuuya kuzoitevera vachitsvaga. Or this is just serious abuse of power. You know, muri Zimbabwe, these are stories dzaunonzwa kuti I wish dzanga dziri nhema, because it's bad. But stay tuned, because tange chikupai more updates on this and other stuff that are happening. Peace.